Masquera say, we're in Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya pa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingoga on subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi mure Zimbabwe itakigira inyaya yabuditswa na Manje Chamisa, the opposition leader, our 10 of 47 years, vabuda vachifadza mafans avo for 2 days back vakabuda vachitaura ivo vachiri is bouncing back into the political arena. Vakabuda vachashua masupporters avo kuti vava kudzoka mu politics, mu active politics. Ndofunga his closest ally vagift stylos siziva vakabuda pa social media vachicelebrate birthday ra Chamisa vakabuda vachitaura ivo vachikurudzira maZimbabweans kuti vajoine in wishing President Manje Chamisa a happy birthday. Mure Zimbabwe vakataura vachiti remains steadfast and committed to face my numerous challenges and hanzi havasi kuzomira kusvika zvafamba. Ivo vaChamisa vakabuda vachitaurawo musi weFriday kufuneral yambuya Aida Hanyani avaizikanwa nekunzi Gogo Chiyerawo Glenview pavaiadresa mamourners. VaChamisa vakabuda vachitaura vachiti is going to reignite the democratic struggle in Zimbabwe. Vakabuda vachiti vamwe vanhu vakutaura vachiti vaChamisa vari kutiza politics, kunzi no, handina kutiza politics, hanzi ndakango step back in order to gain strength so that pavari kuuya vava nepower. Nyaya yakabudiswa neZimai vachitaura vachiti the people's president and opposition leader Manje Chamisa has turned 47 just 2 days after announcing his return to the political arena to confront ZANU-PF ahead of the 2028 elections. His closest ally, Gift Stalo Siziva, took to social media to celebrate the occasion, posting, "Fellow Zimbabweans, join us in wishing our beloved president a happy birthday. He has remained steadfast and committed to the cause in the face of numerous challenges. We pray for God's unwavering love, mercy, and protection to continue guiding him. Happy 47th birthday, Mr. President," said. Chamisa's birthday follows his powerful declaration last Friday at the funeral of Mbuya Aida Hanyani, affectionately known as Gogo Chiyera, in Glenview. Addressing mourners, the charismatic politician proclaimed his imminent return to the political battlefield, vowing to reignite the democratic struggle in Zimbabwe. Some are saying I ran away. No, I did not run away. Stepping back is not running away. It's a way of gathering new strength, and I'm coming back, he stated, drawing loud cheers from an enthusiastic crowd. Despite stepping away from the Citizens Coalition for Change last year after the party was infiltrated and hijacked by Sengezo Shabangu, Chamisa remains Zimbabwe's most influential and popular opposition figure. His ability to maintain mass appeal and mobilize support beyond formal party structures underscores the deep trust Zimbabweans continue to place in his leadership. Chamisa's political career spans over 2 decades, having first become a dynamic youth leader in early 2000s within the movement for democratic change. His eloquence, sharp intellect, and unwavering defiance against ZANU-PF's authoritarian rule quickly cemented his reputation as a formidable force in opposition politics. At just 25 years old, Chamisa made history as Zimbabwe's youngest member of parliament. He later served as Minister of Information and Communications Technology in the Government of National Unity from 2009 to 2013, where he played a pivotal role in modernizing Zimbabwe's telecommunications sector. Following the death of MDC leader Morgan Tsvangirai in 2018, Chamisa assumed the leadership of the party and contested against Emerson Mnangagwa in the presidential election, securing over 2 million votes despite widespread allegations of electoral fraud. His high-energy campaign and ability to draw massive crowd reaffirmed his status as a political power. However, in the years that followed, Chamisa faced relentless efforts by ZANU-PF-aligned forces to undermine his leadership. The internal manipulation of the CCC structures ultimately led to his departure from the party. Yet, even in the face of such adversity, Chamisa has remained a preferred leader for millions of Zimbabweans who see him as the face of resistance against oppression. As he prepares for a political comeback, many believe Chamisa holds the key to rekindling opposition momentum
and mounting a credible challenge to Mnangagwa's rule. His return is not merely about reclaiming a position, it is about reviving hope in a nation yearning for change. With 2028 on the horizon, Chamisa's next step will be crucial in shaping Zimbabwe's political landscape. His ability to mobilize the masses, navigate political obstacles, and unify the opposition will determine whether he can translate his popularity into a decisive electoral victory. Ndo mabuditsiro akaitwa nyaya iyi muri Zimbabwe nezimwe ayi tingaziye kuti munoiona sei tudzi zvamuri kufunga mu comment section. Men and women, young and old, rural and urban, I salute you for your courage, efforts for change, hard work, as we quest for a peaceful and prosperous Zimbabwe. Indakati andidiropa, andisikuda kuinda kumaoko angu nokutapedza basa repana patenda kuna baba. Vanoti Chamisa ndakakupa mukana, wakaite netarendara ndakakupa. Ndofana kuti baba ndakayambutsa nyika. Pakanga pasina mabasa makambani akavhura. Painzi hapana basa pakunzi hapana munhu. Ini ndoda kuti Mwari pakanga pane marodzi akanga ane mapothole ndakanogadzira akava mahighway. Pakanga pane zvitoro zvakanga zvichibata vanhu chibharo ndakanozvigadzira ndikabvisa ubhinya. Mitengo ikatanga kugadzirika. Ndo zvinofana kuva nemutungamiri. Kwete ndakauraya vatatu. Ndakapfura vana. Ndakasunga vana vanetsa. Uriani. Upenyu ndehwamwari. Let us appreciate gratitude to everyone. I'm here to salute Gogo Chiera. Salute kuna Gogo Chiera. Salute kuna Gogo Chiera. Vakabata kubata kwakanaka. Vakarwa kurwa kwakanaka. Vakabata rutendo. Up to the last minute. Chiromwa vanofamba nawo vanofunga kuti kupinda mu politics kudya. Politics is employment. No, politics is deployment. Politics is not a job. It's a calling to help and to give. Kana uri politics kuda kudya, ndimi matinetsa kusvika patasvika pano. Isu toda vanopinda politics kushandura upenyu kubatsira chi, kufamba nechi, kugara kuchi, kuchiremekedza chi, kuchisimudzira upenyu hwechi. No politics dzatoda kuona isu. Mwari maitira vakasiyana nevanhu. Munongokaruka mati, munongomuka zvati. Aiwaka. Shall I prophesy? Inzwai chokwadi chokuti Mwari nechando yakanyasi. Kana Mwari vakati zvinoita. Asi kana zviri zvemunhu hazviiti. But kana zviri zvemunhu zvinoita. Saka mazira ndinoita ndeyekuti zvingaoma zvingarema. Asi zvinoita chete. Ende ndinokutendai vana veZimbabwe. Ndinokutendai the lives of Mnangagwa Chiera. I can never be able to thank you. Commitment yenyu to peace. Zimbabwe is a peace loving. Vamoti no, ngatitezwe kuMozambique, muri kuita semukuru wedu. Isu tinonzwa denga. Fambe tere. Kuti Mwari muri kuti chii? Fambe tobvunza mweya. Kuti Mwari muri kuti chii? Fambe tonzwa denga riri kuti chii? I can tell you kuti hatisi kure. Mviro dzamuri kuona idzi. Mugomo mune makudo. Ari kurakidza mimba iyo. Kurakidza kuda kupona. Newe tsoko. Zvino uchapona here? Newe ingwe. Zvino uchapona here? Unoponewa chete. All Zimbabweans, thank you very much.
Pana ndikuona ari kuopoza zvakadero. Unoona munhu anotataura kubva mangwanani kusvika manheru kuopoza opposition. Kuda kuva alternative alternative. Munhu akadaro kurwara pfungwa uye ari kubatsira uyo aripoyo nokusema. Zvinoisa hatinetseke nevanhu vakadaro. We ignore such nonsense. Isusu we focus on the sense and direction yatinayo. Musanetseka hama dzangu. Nyika inoi isu hatisikuda kuitonga, hakuna wakapara mhosva. Toda kuitungamirira. So vangati tinokutongai kurasika nokuti whatever you don't know the purpose of your abuse. Ukapuwa pfuma usingazive purpose uno abuse. Ukapuwa nyika usingazive purpose uno abuse. But ukapuwa simba ne authority and responsibility which is our purpose, you won't abuse it. Allow us. Kwana mkana nguwa itakwana gogochera. Effort is not in vain. It's an investment. She invested in the future. And I know that our God is in it. We are in it. You are in it. And nobody has ever fought with God and won. Hakuna unorwana Mwari akakunda. Tirikutonakirwa nenyika. Go. We have done our best. God bless you. God bless your efforts. Your name is in the annals of history. Wakaenda wanatsvangirai, vanangomo, vanatongogara, vakahwira kuti nyika igare zvakanaka. We join you in this effort, in this life. Kuramba tiendera mberi zvamaishuvira kuti zviende mberi. Rest in peace. Valangokolo, tawe lematawe, gamba remagamba. Go well, go. We love you. Tinoziva voti yenyu haiori. Voti yenyu yamakacheta, makatocheta, haidzokere kumashure. Tinotenda go. God bless you. God bless you.